zvino pazuva rasamadotereka gamba ridatinaro ka ndiye ka Edna Chizema kana kuti ambuya Madhuwe. Ambuya Madhuwe vakatisiya isusu ka mugore ra 2009 uri musi wa 7 July 7 June 2009 ndo pakatisiya ka ambuya Madhuwe. Inokudaro ka kusvika pari nasuno ka pane makore anokwanitewo ka masere 8 years idzapfuura asi zvisina yazvo kamimanzi yawo aiwa ichiri kungoti varaidza kwavari koko. ambuya Madhuwe vakashakira kwaIfields vakazonovigwa kunyanhunzi village ikoka kuri kuGuruve totaiwa kazororai murugare arira sinoya bangete ndiribe msodzi yorira mariro sinoya bangete ndiribe msodzi yorira mariro ini hai kurembera hure sirimoni kuyambira zure nekuremba karata kurembera ngomwa sirimoni asingakaziva kantu kanonziko neri yaka akubva padamba rekanziro akuvengana ndokune right amaroterereka ndonhorone takapakata pazuva ranhasuno ka mambuya Madhuwe vakazodai so vakazodaiwo takazonzwanza vakazoita so zvakadai izvi muchivanyepera toda kunzwa nhasi pano panozvagwa asina vhudzi 21 minutes past 10 regai sisi kati vatangoti woturudwe ndoda kutanga kunzwa panapa kubva kune muning'ina wavo iwo ambuya Madhuwe. Muning'ina wavo uyu anonzi takaitei anowanikwa zvakareka ikoka kuIfields paWestern Triangle apo ndo paagere zvosvika pamba yakasiyiwa ka nambuya Madhuwe. Vambotiudza ka nhoroondo yavo ka mumhuri. Ndinonzi Takaitei Rukomba, ndiri muning'ina wambuya Madhuwe, ndinogara kuno Western Triangle. Kana muchiti muri muning'ina wambuya Madhuwe, ambuya Madhuwe vainzi zita rekubarwa? Vainzi Edna, first name. Rukomba. Imi muri wechingani? Ndine Gotwe, last born. Vakaberekwa muri vangani? Sekunzwa ndikaita namai vati vapfumbamwe. Mungadomene mazita? Paya neumwe ainzi Rognus asi akashaya, pakasara umwe anonzi Eni Mpenyu, koya umwe ainzi Kaduku akashaya, koya umwe Elisha, koya umwe ndi John, koya umwe ainza Christopher. Neni wacho. Pavapfumba mwenyu mesa pamamurive mumba imwe chete rekwa ndi papa nebarika? Aiwa taiva mumba imwe chete. Edna akaberekerwa kupi? Akaberekerwa kuGuruve. Papi? Kunyanhunzi. Kukura vakakurira kupi? Vakakurira kuGuruve koko vakazouya kuno kwavo vakutanga magrade 1. Baba vainzani? Baba vainzi Sandikesi Rukomba. Vaiva kuGuruve? Vaiva kuGuruve. Amai? Amai vainzi Edith Rukomba asi vanga vari mwana wokwaMugungu. Vaiva kupi amai? Vaiva kuGuruve futi. Aiwa pari kunzika chose aiti vauya kunoko zvinonzi vakasvikira kufunda kupi? Vakafunda paRusvingo. Rusvingo iri kupi? Iri muno muIfields. Kusvika papi? Vakafunda kusvika papi? Grade 1 up to 7.
ndobvazita sei vakazopa kuzoenda kusekondari kuhanzi ndavangonzi kwanzi vangosogumira form 2 varegera chii chakautadza kuendera mberi vanzi vanga vakupota vachingorwara ungatopanga zvazvechivanhu zvacho zvakasongovabata vanga vangorwara kunyanya maziso wakatozoona kuti peta kutongorekedza right vagara kudaro vakazoita sei vakazopesera vatoo munhu akurapa zvakatanga sei zvekurapa nhoro ndende asinganyatsoziva zvangu vakuru asi ndakazongokurawo ndakutoonawo kuti vanotorapawo vanhu vachiuya handitika kupi manje kukenani kumba mamshugara kukenani kukenani ndio yanga iri imba yavabereka ndio imba yavabereka ichiri kona nhasi iriko kurugarani kune hanzvadzi ndewechingano pane varipo izvo zvitinomutora kuti ndewechifu handitika kubva pana gogo ndiye ngari wechingano anga ari tikati gogo i1 pamba panozoita mumwe chete pakati pavo ndovanonzana anonzi John Rukumba aiwa pari kunzizika saka pana pamugere ndopani pano ndopamba paigara mbuya madhuve mbuya madhuve pakazotanga kurapa tikazogumisira vakuita zvemimhanzi izvi zvekuimba zvakauya sei vakatanga vachamboita zvezvemapira kubva vakumboridza neumwe ainzi Jenkins Mandasi vachitomubatsira kuimba mukufamba kwenguva takazoona vakuramba vapa vakazenge vane mashamwari avo akaita sana Pio Farai Macheka akavaencourage futi kuita zvemumhanzisi vatotoona vakutanga kuita nziye dzavo totoona vakutoita akakurumbira yakazosvika nguva yatakazonzi vakazosungwa chii chachaitika vaive pane mumwe mukadzi wavaishandira waimborapa saka mino mafambisiro akaita panyaya dzemari idzi tikazongonzwa pangotaurwa nyaya dzenjuzi kudii asi nyaya yenjuzi zvakafamba sei mazuva acho azvakaizoitika izvini ndandiri kugurui asi makanzwa zvakatoitika kuti ubvume chinhu ndounge wakachiona asi ivo maitiro avo avaita marapiro avaita vanga tingati munhu anga ane mudzimu wenjuzi here kana kuti ndisingaziva ana sekuru ava kuti kana uri mudzimu wenjuzi kuti zvaifambawo sei papa ndinyatsopazisisa asi mima musingambogara pamwe chete nasiwenyu akazhinji vainge vari kuno vari pamwe vaita zvokumbofamba-famba chitomboenda vanana zvipfuwo zvichichi kuimisema musikadojoina siwenyu kujoina panyaya dzesiwenyu kuwajoina basa ravo rekuimba inda asingazvifarirewo kombasa rekurapa aya pakurapa ndaiti kana vauya wasekuru aendaendawo hangu ndaipinda asekuru aiti vakauya maenda kunodimi pamwe ndatobatsira kuturikira varwere maivaturikira sei chii chaitika vanenge vachitaura mutauro wacho vanenge vachitaura munhu anenge asinganzwisisi kuti vatichii mutauro wataura mutauro wakaita sei inenge kore iri dhipi yai saka mumwe munhu anenge asina kunzwisisa manje kuti zviri kunzi kudii ugana mutsanangure siye mwana iwe saka chakangoipa chete chamusina kuda kuzoita imimi ndechekuti imimi mubva masara muinazvo aiwa izvo ndakazvitadza asi vana vangu ndovaganga vakazvijoina ndovanga vari pedyo navo vana venyu vapi vacho pane mumwe musikana ainzi Nokukanya nemukomana eZerusiri vana venyu mimi manzwaka ndiye munin'ina wambuya madhuveka munin'ina wavoyo ka gotwe mumba mavanonzi takaitei Rukomba zvitsinei baba vavo vainzi Syndicus Magura Rukomba. Ndakazokurukura panapa na Ronald anova muzukuru mwana wanzvadzi ya mbuya madhuve anonzi Ronald arimo Highfields umo. Ndakamubvunza ndika ko iwewe Ronald imbotaurawo kuti kore kuti Chizema rakauya sei ivo vari vanhu vekwaRukomba. Regai timunzwe panapa iye Roni achitiudza. Sineme kuchizema yakabva vanga vaine murume wavo esenso seneme kuchizema saka munhu unonzwa chacha seneme inobva uchinjwa seneme saka vanga kusenza seneme yemurume.
ainzi ani Richard Chizima. aibva kupi? Baba ndiziva ana nchiri mudiki ndombonyanyo tsvaga nezvazvo. Asi ndiye wakafa wainaye iri kanto vanga vasiyana naye? Vanga vasiyana. Achiri mupenyu kanti asipo? Zvinondiziva kuti achiri mupenyu. Asi unongoziva kana mukadzi uchiita zvekuridza murume unotaura nevanhu vakasiyana siyana, saka murume anenge akugara kuti pamwe kuita chihure kana kuita chinyi, saka memangonetsana. Right. Iwewe sekuzivawo nhororondo yagogo zvakatanga sei zvekuti vazodzimana vapinde mimhanzi, kana kuti tisati tasvika ipapo tingati sisi kukura kwavo vakurira kupi? Kukura kwavo vakurira paNew Canaan pa 5231. Tingati ndopa wakaberekerwa? Ndopo vabereki vavo. Ndobva vazowaona imba muGeneva. Chikoro vakamboenda kuchikoro? Ivo vaichienda kuchikoro basa avo, though vasinawo vaichienda kupedza. Ukupi vakaenda nechekupi? Kusaziva manje. But asi ndofanira kunge ndakambonzonzi paMizhe muno muHighfields. Muno muHighfields. Right. Zvikazoita sei? Neni ndopa vakatanga kuti vaita zvekuridza mabira. Vachinoridza zvemabira ndo pavaidzana naJingen Mandaza nemhuri wavaisi mhuri kwaFwanaka, then anambuya Beulah Joko, anambuya Stella Chweshe vachingobata vachidaro kusvikira vazotanga kuzoda kuita zvemagitari. Asi vasati vatanga kuita zvemagitari chairidza mbira, chakueda kuenda kumagitari ridza mbira nemadrums. Saka munhu akaita kuti varidze mbira nemadrums ndi Sekurugora. Ndo changakuonwa vaita kuti painzi paiswe chimbira nemadrums mbochiisa magitari, mukaisa magitari zvinhu zvinobuda, then pazoiswa magitari. Saka chanza kusenzesa lead, bass netumbira nemadrums. Right. Ndombokudzosera kumashure pana Jingen Mandaza apo. Jingen Mandaza ranga akamira sei line up yacho? Jingen Mandaza vaimba vachiti mhuri kwaMandaza. Saka isu chero chisusu tandiro vadiki, sa maybe munhu wafambidzana naye, saka okura kuti gogo vakambodana naJingen. Plus munoziva kuti mukadzi kujara murume ndiyaiswa pamberi kadzi unochera, saka ingonzi mhuri yekwaMandaza pachinhu kwakanochangira zvoroti pane mba here patingati sisi pane nziyo dzimwe dzawakatomboimba naye Jingen? So mwe wekuti ndigamzira vachirwa nembira chiridzwa nembira. Vanga varipo gugwepo paya? Vanga varipo. Ndovasangana naSekurugora.
Jingeni Mandaza featuring Madamu Ambuya Madhuve Edina Rukomba Avachikarowa karike mpira chete chete Amuri yekwa Mandaza Takaidzidigira takaibata kanhoroondo yambuya Madhuve achisina yazo tikufarira mberi kandina eka Ronald ka ombotiudza apa kuti saka pakasangana na sekuru Gora kushanda na sekuru Gora vanga vachiri vese re na Dedi Amandaza ngosiyana na Jinge inda Jinge vakabvo Jinge nedoto zvemabira saka ivo ngokuda kuita zvemagitari saka ndopa kupesana kwezvinhu zvekuti vachifamba vachirova mashows saka Jinge nanga asingadoita zvemabira wakasangana sekuru Gora wakasangana sei na sekuru Gora na sekuru Gora tikazoona sekuru Gora vakuya pamba saka swachira iki plus chasinganyatsozonobvunzisise kuti chii chaicho sekuru Gora chi vauye ungasingadana nefuti here kusazoziva ipapo but sangozoti ndomunhu akuchidzidzisa because ndomunhu achanga kuchidzidzisa kuti chigone kuridza mbira unotoridza mbira paurapa choridza mbira ndowakakubatisa mbira ridza mbira ridza madrums ridza keyboard hosho sekurova ngoma nekurova dance kurova dance kubva trades yacho svika kurumba right gogo wakurwa paipai chii chakazitika tikanoti chakurwa chifamba ndobva vaona contract yekurufaro marketing saka vaona contract yekurufaro marketing ndo pavakavaona Farema chika saka vamokufambisa na Farema chika anga kudanana isi ndobva chimboriza chiriza ndobva parekodwa album ane makitchen party Farema chika pachori ne 2 masong ambe Madhuve pani album yo upana makitchen party paya uchiri kwaziva mazita acho mazita ndakangano asi pane nziyo dzavo mbiri varova vari vese paipai muna makitchen party vakazoita sei pakasiyana na machika zvichachawirirani vasawirirani ndochanga kuro ndobva chanorekodha ndopanorekodwa ndegamdzira neniri yezvigure then chachinja apa ana Patrick asirongo wakuridza magitari pane Patrick ukataso ndoemboridza mumashure kweso saka pakazochinjwa vanhu vemagitari then bass yakuridzwa naFungai Nyamziwa lead chiridzwa na the late Rasta zita rake ndora kudonzi chizi ainzi Phineas ukuchitungwiza abari akashaya then madrums airidzwa na Kennedy Mashasha pari kuti ndegamdzira then ndobva ndegamdzira mbaita hit pachinhoyo mbaita hit neneriya zvazvingori pa1 album ingari rine 6 masongs
Farai macheka ndidedi futi wakatengenyika kana usingani right avorotereka tinaika nhoroondo yambuya madhuye kuva yeuka kama 8 years nhasi urombo chose takarasikirwa kani pinde umwe kawa wakamboshanda naye azvisina yazvo ka munozoereka pavhidhiyo riye rinonzi neriya reriye pane kamukomana kanotambepo pakanonzi Kozeru Siresi Banda panguva iyoiye kakakane 6 years kachiri kadiki yazvo kamufana chaiko chaiko zvinhu kakura kane mudzimai nemwana karipo paaifiridza paNzeru Siresi Banda mwana wemunin'ina wambuya madhuve watati chengotaura naye uye wamanzwa achitaura paya paya zvisineka iye Zeru Sire reka yambotondedzerawo zvakareka kuti pakazotanga kusanganisa sei mbira nemagitare zvezvekubvisa mapika emaalamu tichisinamira pambira tichibatanidza titambo tichinzwa zvichidaira and then ndopatikatanga kuimprovisa kuona kuti mbira inokwanisika kuisa pika ndo yatakudedza tichiti pika ezvinozvi tumaalamu patime yacho ko magitare makazoasanganisa sei magitare akazosangana patime yatikanoti takuda kuti tizvimirire tega kumba kwangu nevakomana vairidza mbira ainzi Brighton naFreddy ndo vakomana vatikawana kubva kwasekuru Gora mamasiseparata nasekuru Gora padzatime wakanofa sekuru Gora iwo sekuru Gora pamaishanda nawo kwakuna ani nani panga paina Christopher Rukomba mwana yanzvadzi yamama kobva kwati inini wacho Zelusile Sibanda kobva kwati hanzvadzi yangu nokukanya Sibanda kumusikana akaimba kuti penga mbuya madhuyo wacho paalbum iroro rinonzi Neria kobva kwaita vamwewo vakomana ukwamhuri yekwa nonzi mhuri yekwa vaivepo ipapo zvakare vanga vaivepo iri mhuri yekutanga iyo gurupu rekutanga irero mama maisvika kuvangani gurupu rekutanga tandiri 10 ranga rina asikana 5 including hanzvadzi yangu kubva kwati wememuri kwaiti hanzvadzi yangu kuti Edina dzileti futi akatanga kufa pakazofa mama bosi vangu ane mazita akafanana nemasene makafana kubva kwati Christopher iye koti Brighton naFreddy koti sekuru Gora kubva kwati ainzi Nota airidza kwambuya Biula airidza washo but anga kutiridza bosi ini chitanga ndatanga nichitamba ndobva ndazosiya kutamba ndandakuridzawo hosho munguva yacho yanga tabatana na sekuru Gora. Sekuru Gora vairidza mbira nekushaura aiwa zviri kunzika zvinofadza chose right ndobva mimi mazozvipatsana pa muchibva kuna chakatanga Jenkins na sekuru Gora Mandaza na sekuru Gora Jingeni Mandaza ndiye akaita the first akatanga ukazoya kwa sekuru Gora kubva kwa sekuru Gora ndobva tabva kwaya muri kwa Fonaka vanonzi Dzimbawe remhondoro makashanda nawo ndobva taseparata tanda kuenda manye generation yemagitare
tatanga zvimagitare namwe ainzi mukoma Mangwana vakazofa. Ndo vanga vakauya nekuti ndatimboti titrai kuisa gitara apa. Gitara takatanga kuisa e-bass. Dzimwe dzese dziri mbiri. Bosi tairidza magwaro eva 3. Ndobva tabva ipapo ndobva pazouya mumwe ainzi Tendai naSimba. Ndobva wawedzerawo futi magitare mangani 2 pamusoro pe-lead. Ndobva taisa lead ne-rhythm ne-bass. Ndobva pauya anonzi Kenneth Mashasha. Ndiye akabva auya patanga kuridzawo madrums. First album ratinoti takazoti iri takushitanga kuti takuita music takati na Mr. Pio Fare Macheka. First album reroro ranga rina Nora ratikabatsirwa na Busi Ncube na Johnny Samarairi na Mr. Andy Brown the late. Ndo vanhu vakakwanisa kuti batsiro panguva yacho vakaridza nekuimba vavo. Ndo vanhu vakange vakuti tipinda into music kuti gaidha pane pataikanganisa sevanhu vanga vajaira kumira music industry kusvika vazoronga inzi Women's Day yanga ina Mbuya Beulah, Mbuya Stella, Mbuya Madhuwe, Patricia Matongo na Tsungi weku Bulawayo na Sister Flame. Tikizobatsirwawo na Amzan na Mr. Samanyanga veku ZBC vanonzi Mr. Mafema Joe Mafema ndo akazotibatsira pa function iyo. And then ubva ipapo ndobva tambo zvinhu zvavomboita kunge tambomira. Makatsikisa album ripi? Album ratakatsikisa ndo rinonzi raPio Fare Macheka, rinonzi maKitchen Party. maKitchen Party. Mapinetsana na Mbuya Madhuwe pai. Mbuya Madhuwe vaitepo pai. Vanga vari backing vocalist maKitchen Party. Nehanzvadzi yaPio Fare Macheka bosi vanga vari 2 vaibeka. Ainzi hanzvadzi yaPio Macheka? Ainzi Nora. Aripo? Handisazivi yangu but anofanira kunge achiri mupenyu kanisikakanganisa. Handitika angara kuBlenora. Ndobva maita sei? Ndobva tabva ipapo. First album raMama rakazota kuti tichipinda kunzi tichizikanwa neZimbabwe kunzi kuna Mbuya Madhuwe rakatikazotanga kudiscoverwawo rinonzi Kuvengana Ndekwei. Ndorina Naneria, ana Ndega Mzira, ana Tanda Shiri, ana Pachinhoi, nemamwe acho andichanyasi matondera asi mauri. Tifambire mberi tinaika Zelusile timbonzwa kuti vogogo vaikomboza seiko music yavo. Mama vaingowerekana dzimwe dzenguva vaigona kuti vachimuka obva vatoti
Kiri because papa Christopher urikomba iye mwana wenjadzi yavo onzati ami ndiyanga akuridza ndiyakanoita because maabhamu ese anga ari kumashure hatina kukwanisa kunge taita kushuwa nawo kuti zvinhu zvataedzai zvinonakidza here but patime yekuti tandane munhu wataikwanisa kukomboza naye mbira airidza anonzi Christopher arikomba mwana wenjadzi yavo wamama izvino zvaana kuti ku-talking guitars ane gurupu rake rinonzi talking guitars Sasha ndepamsini ndo gurupu raanaro panguva yacho iyoyo mhino umwari because vanhu ainetsa nguva yacho iyoyo mamisiyani ainetsa kuti wane munhu anoridza waigona kuti panapa panogara munhu welead webhesi anenge achigara kana kuti kukadoma saka nguva yacho zvinhu zvaikuti zvaingotibata kuti apo mama every time pesi vanonga vada kukomboza vanopinda bhizi kutsvaga munhu anoita se anoridza and then Kiri ndobva adzidzira mbira akadzidziswa mbira nasekuru edu ainzi Apati baba wamama ndobva vamudzidzisa mbira ndopakanorekota kuvengana ndekwei masong ese akaridzwa ipapo anova akatambirwa neZimbabwe ese akabata vanhu chatingati sisu makatarisa makawana kupinduka kana kuti chinhu chakachinja upenyu hwenyu mushure mokunge kuvengana ndekwe yabuda chii takawawanawo mainstruments because takapromotwa naMr Sibindi wekumetro because I don't know because panguva yacho hangu ndandichiri mudiki ndasingakwanise kufollowa but maybe from now ndomunokwanisa kutanga uchifollowa kuti ndinzwise kuti contract rakasiya raitwa namama rekuti pote chirekodha richiriko here and then totangirawo ipapo kuti zvinhu zvaindikwanise kunzwisisa kuti music inotibatsire chii because inini kuti ndisiye music right now inondirwadza right mimi Pio Macheka akaramba achikubetserai Pio Fare Macheka akabva azoseparata futi namama because before tisati tasvika pana kuengana ndekwei Pio Fare Macheka takanoseparata naye ndopatikazonita kuengana ndekwei uchireva here kuti kuengana ndekwe yaibva mukutaurirana kuseparata kwenyu naPio Macheka ndo zvandakaona because mama vakanodumidza zita realbum kuti kuvengana ndekwe mushure mokunge vasiyana na Mr Fare Macheka right imbotiudzawo iwewe Macheka naMbuya Madhuwe ukama hwavo hwanga huri papi ukama hwamama na Mr Pio Fare Macheka pekutanga Pio Fare Macheka akauya ari eze munhu aitsvaga vanhu vanobatsira kuti aridze patime akanga amboseparata band rake pakamboburitsa achiti agerwa rasta azonzwa aya azodai ndopakaya kuna mama achiaproach achiti ko Edina ndachida kuti tikwanise kuti barenze group tite one band and then mama unobototi all right it's okay sezvo iwo zita kuranga ratoenda kudhara wakusikana nevanhu tokwanisa kuti ndombouyawo ndichiite se undiberekawo tikifamba tese ndokusangana kwakati mama because mama wangu aine vanhu uyangasina because most of the maplayers ake anga mwazhinji wacho vanga wafa pasina here kuti unzi vakamboita mukadzi nemurume mukadzi nemurume zvakaitika but hazvina kutora nguva yakareba because Pio Fare Macheka anga ari munhu wekuti aida hwawo asinganyanyofunga nezvebasa kustereka saka mama munhu wekuti aikudza doro mani saka manje muchemberi aida bhizi nebasa muchemberi manje ndo zvinhu zvakasita kuti azoende kumberi because pataimewo zveshowa dai akaramba akarelaxa achiteedzawo zvaidawo munhu panguva yacho kuti tikaita mashows waizoenda kushow kana mari yasitase yapera ona saka mama munhu wekuti anga ajaira kuti amabiri ake every week aigara achidedzwa kwakasiyana siyana achinonoridzirana mai opa muchinguri mabira machivese the likes saka patime yekuti mama manje kuti vachipindirana naye brain manje dzanga dzakunetsa kuti iye manje munhu wekuti panguva yatinge tada kuti azvebasa iye anenge ati ako kusvika
ndikangane rimwe gore tikaenda kuDarwin vakambonetsana pashow vakambojungana pashow pamberi pevanhu zvinova zvinhu zvekuti mama chakaitika mama munhu wekuti angajara kushanda nemaminista saka mamwe maminista anogoneka kuti tikazotumira kana kuti hama dzangu dzikuone matimukuridza kwakati napiwo right kana muchiridza kuDarwin tichati vasvike pakutama bhawa rakati oya uchikuonai saka mama munhu wekuti piwo angari munhu wekuti anga ine shanje dzakanyanya panguva yacho netonoti baba nguva zhinji mama vanowa nenguva dzekutaura nevanhu nekuda kwokuti anokachiti wazodiwa nanhingi anoti azodai nekuda kweshanje and then musiwo vakauya mama pachinonohaga naminista wanga uya ikoko atumirawo vamwe mafriends ake kuti auya achionawo isapoti achigroup akafunga kuti pamwe mama mukadzi wangu atoenda ndobva tanga toshaudha zvekutadza kutodisrespecta pane vanhu vese kutoona kuti munhu zvaita apa zviti saka mama zvinhu zvakaramba zvichivadya moyo kuti munhu akutondikanganisira zvinhu zvangu apa on top of that ndiyangauya kuzoaprocha kuti ndikuda kubatsirwa saka mama kubva ipapo wakabva wangotanga kuimba song inonzi kuvengana ndekwei ndo yakaita first song yakakombo Wakayo na uya pio faraima cheka itira shanja mbuya madhuve akati raenda bebi rangu asikana ayo vanga varipozve unoto hana indorova samterere tinzwa pakadamba refurawo rekupirira nzi kuvengana ndekwei mangozunzira wapa nzara yandabva nayo nzara yandainayo ipapo pakakanganiswa ida kuti nzara yandabva nayo saka yakabva yanyaonzi nzara yandava nayo pasleeve nzara yandabva nayo ida kuedza kuti kudi apa nzara yandabva nayo zvikireva kuti ngoti semakombozera aita masong mama angu adzhinji wanga ari munhu wekuti haana kukurira tereke kumusha but munhu wekuti tanyi yavo yanga yatokuchikorekore yatotena zvekutoti even nyange vari kumba kuno kwaharare chekuti aitombopinda kuti mama apo mamuda kuimba kuti chiyoti nzara yandabva nayo song iyoyo inoreva kuti dzimwe dzenguva unogona kubva kuno kuchiti chazonodya kwasekuru ndichitoenda kubasa sezvo munhu unogona kunge uri parwendo nguva dzizhinji vamwe vanoti ukama igaswa unosadziswa nekudya saka dzimwe dzenguva unogona uchitarisira kuti apa mwe ndikazoenda kwahama yangu yakati ndakuenda basa ndozonodya ndichienda saka dzimwe dzenguvawo ukazoona pasina kubikwa waigona zofunga kuti apa mwe ndanyimwa saka waigona zobva pewo chigunun'una ndisaka wakanyora songe kuti nzara ndabva nayo saka second album group ranga rakamira sei second album vanga vachiriwo here pane group pane album rekutanga vantepa vanga vachinja pasori ndandatojambira kubva pana kuvengana ndekwei vakaridza panga paina Phineas akabva kwaAlbert Nyati airidza lead kubva kwata bass raidzwa naFungai Chisakuwana anga ari kwaMr Bulk airidza bass kwekuimba maidei mijinga regomo ndiye aitanga kuleader Mr Bulk ozotanga kuti maidei mijinga regomo nevakomana iye akatanga kuleader vocal kuti maidei mijinga regomo ndiye airidza bass kubva kwamadrum papaina
Kennedy Mashasha. Mashasha. Kubva kwauya Mavhokao pambaina Edina Rukomba na Nokukanya Sibanda. Kubva kwauya inini Zelusile Sibanda. Kubva kwauya ainzi Ronald munin'ina wa Christopher. Because group iri tanda kuti veukama vachitese vachiwanda because nekuda kwenyaya yanga ichambotaurai kuti pakazinge pambonetsa nyaya kuti mama vanenge vachiti vada kukomboza poshaya munhu anovabatsira patime yacho anenge aida kukomboza zvinova zvinhu zvaizokanganisa futi music ndemo vanhu vanga varipo chete panguva yacho. Ko Mr. Bauk makamboshanda nawo papi? Mr. Bauk takashanda nawo chingoti siyani na PFR Macheka ndatoti jambire chingoti siyani na PFR Macheka Mr. Bauk vakauya kinoza nawo kudema vangambonzwa ndega muzira iya yekutanga iya yangaenda na Jingeri Mandasi aita ko haukamu kuti tinoda kutsvaga mukadzi akaimba vokari iri because ipapo wana Jingeri Mandasi ndo mazuva akanga kuchanga kurwara pakabuda ana ndega muzira yekutanga first version. Saka Mr. Bauk akabva atsvagawo mama vakati ndinoda kuti tipote tichibatsirana mashows sezvo mama ambofamba futi nani na PFR Macheka zita renyine ngara kuti simukire bhozi nguva yacho Mr. Bauk anga achiri akadzikire zita ravo vanga sati popular stereke ndopatikasangana nawo kufa kwakaitawo Mr. Bauk ndopakazoyawo funga chisakuwana wewe ndiyanga band captain wa Mbuya Matuwe Guru Stars group recho rainzi Guru Stars ndopakabvawo iyo fungai ndopatikazonorekodha kuengana ndekwe. Kuengana ndekwe yakatambirwa se? Kuengana ndekwe yakatambirwa zvakanaka stereki because nguva zhinji magariro atinoita kudzimba dzimwe dzenguvawo unogona kungovenga munhu pasina kana chaita kana kunomuvenga pane chaita but chisina chinhu zvachinochinja. Saka mama vakamunyora songi kuti kuengana ndekwe yekuti tivhurane brain peshe zvedu kuti urati tavengerana wechinhu ichi kana even namwe ndakutadzira kana ndakuitira zvakubho ukasandiudza panguva yacho iyoyo handimbofa ndakazvidiscover ndakutadzira. manzwa akapoka ndiye kazelusile Sibanda ka mwana wa Mbuya Madhuweka ari kuti paka nhoroondo kuti batsira paraiti ndakazomubvunza wenini Zelusile kuti ko chakatanga chi magitare kana kuti kurapa? Chakatanga ndezvekurapa because mama ndichivaona ndichitanga kuti ndakuziva because mama inini andakuuya mumukaka wamai yangu. Mama wangu patime akandibereka vakati inzi depression vari kugwanda ndokuseparata wati baba wangu na mama ndo ndatorwa na Mbuya Madhuwe ndopatanga undirera ndichitengerwa mukaka wemubhodhoro zvokuti kubvira ndipunga ndakayamwa mukaka wamai yangu 2 weeks dzekutanga iri kasikakanganisi sematauriro avaita ndobva ndasitanga kumwa manani ndo akazondikudza but mukukure mumo manani yayo ndaitoisirwa mukapu nemuzvimatiti naMbuya Madhuwe kusvika ndikazonge ndaziva kuti inozve ndamunhu ndakura manje izvonozvi ndarerwa. Saka zvekurapa izvi zvausara wataura zvekurapa mama vaita zvekurapa zvechokwadi. Pana mama vanga ine svikiro rikumusha kwavo rinonzi vatinoti Ambuya Chirando. Vanova vakazobvawo umwe yavo yakazobva pana Mbuya Madhuwe ichizoenda kunomara pane mumwewo wokudzinza kana mama vamwe watisatozive. Mama vairapa
vaitorapa ndo munhu angatone svikiro zvokuti vanhu vakawanda vaitouya pamba vachishandirwa nevamwe vasikakwanise kudoma nemazita emaminista kana mamp vangave mabusinessmen vaitouyawo pamba vachirapwa kusvikawo patime yakazotikawo nyaya yakaitikawo. chii chakaitika panyaya iyi? nekuti kana tichiverenga mumanyuzipepa zvinenge panenge pachibudawo zvimwe saka at least kana tichitaura neiwe Zerusile ndiwe mwana wavo wakakura waiona zve zvaitika iwe ndoone chokwadi chese. Mama ndifunga mambondo vachitaura zvekuti homwe yavo yakazobva munhu atinoti homwe munhu anosvikirwa nemudzimu handiti ndifunga kansikakanganise pashoni yedu ndo zvandoziva. Mudzimu uyo wakapatime wakazobva pana mama wakaenda pane mumwe uyo angarekwa mutare hama yavo ndiye akazonge akupota achiuya kuna mama achiti kumakastoma ainai vanoda kurapwa ive mama mubva watanga kurifeyawo kunani vachivarifeya kunani kuna mbuya chirando vai wekwamutare hama yavo pakavarifeyawo mama kureva kuti pawanga waenda kuna mbuya chirando kureva kuti wanga wabva watama mudzimu we pana mbuya madhu wanga watama saka zvawanga watama iwo havana kuzo asi vakaenderera mberi vachingorapa mama vakaenderera mberi vachirapa but unoziva kana gift chipo chaicho chinenge chaunenge wazvarwa nacho mumaoko achibude asi kana chiri chinhu chekuti sekuziva kwedu kwati chingokura kuti kune chinhu inonzi mudzimu namwari chekutanga tinonzotanga tichiti mwari ndovatotanga chipira tinoti imi vari kumatenga motisvikisirawo kunani kuna musika vanhu zvino handoushoni yedu yataitedza mama vakanoti chipo chechibva brain dzavo dzaitoziva kuti mushonga uyu ndowandandasvikirwa mushonga wakati ndoziva kuti unoshanda chakati nechakati saka mama ndofungawo pane nyaya incident yakazoitika iyi yekuti njusu yakazoitikawo yakazoita kuti tizove zvatiri nhasi kuti musatinzwawo kuti tiriko kuda kwenyaya iyoyo ndo nyaya yakazonyativhiringirawo hedu. chii chakaitika nyatsoto chakaitika pambane vainzi maidhobheni vaita zvekopa munhu wekuti aigara achiuya ndichikurawo ndichikura ndichivaona ndiri kuma6 years pandikatanga kuti ndapinda mumusic industry munhu wekuti aiuya ndifunga mambondo anitaura zvekuti akwati atanga tiita zvemabira natovera munhu wekuti takatisangana naye kwatovera kusvika atovera ndo wakaintrodusa maidhobheni kuna mbuya madhuwe vaigara kupa maidhobheni vaigara kuhetfield vaiuya achibatsirwawo zvekumabasa kwavo nemhuri yavo dzimwe dzenguva vachibatsirwawo zvinhu zvinenge zvanetsa mumusha mavo vachitoenda kubatsirwa zvichiita pakazoita nyaya yekuti munoziva paushamwari pakaita munhu wechitatu kazhinji ushamwari hunokanganisika because imimi uyo achanonzwawo pamwe zvinhu zvekuti inini nemumwe wangu kwanenge ari anga achinditaura ini panenge ndinde chimutaurawo handisi but pakazoya hwana anopindura anokwanisa kunotaura kuti uyu kwanga ari anga achitaura chakati uyu wobva uya uchitaura kuti kuwanzi nauyu wapinda pakati pedongo chiti chakati kwanga waenda ndo zvimwa zvinhu zvakaitika mana mama pane mukomana ainzi Vhusa akauya kumba maidhobheni vachishandirwa namama vaishandirwa nezvekopa mazuva acho kopa ameno yaimbonetsawo nguva yacho saka munhu wekuti anga asingadi kuti zvinhu zvake zvibude pachena kana kuti abatwe patime yezvinhu zvavaikurosesa vachipinza kana kuti kuburitsa saka mama vaikwanisa kubapawo mushonga wekuti ubudirire pane chinhu chese chaunenge uchiita sezvo munhu wekuti anga akuziva makwenzi yes ndopa mama wabva vanobatsira maidhobheni zvinhu zvakanovabatsira patime yacho shuwa inini hangu nyaya inonyanyondinetsa kunditsanangura yekuti njuzu shuwa munhu unonzi njuzu uya utore njuzi
zvisu zvichikura asati ambobvira tazvinzwa edu kuti unonzi uya kutorengeso inova nyaya yekuti yakava nyaya yesekasi yakaita about 3 years ichinzi fedha mama wachitouya kumba achidzokera nekuda kwemunhu wani akapindira pakati pavo akanoudza maidhobhen kuti mukushandirwa zvinhu zvekunyeba and then maidhobhen padhiri ravo ranga vaita zvinhu zvavo zvakanoramba kunobudirira and then ndobva backfire kuna mama achiti mundiita zvinhu zvekunyebera mama akati ndokuita zvinhu zvekunyebera sei kumakore esaya atafamba akutodarika kana about 20 or 15 years tichishanda zvinhu zvichiita zvinhu dzimwe dzenguva zvinhu kazhinji zvinhu zvinoshanda nebelief ini hamundobelieva nechrist muna mwari but it doesn't mean kuti handizive nekuti ndakazonojoina gure saka ndichadya mwari kana kuti gure is sort of a club barrier culture ndo hazvirevi kuti tisingazive mwari ndozisemu zvangoitika papana mama inini zvino zvinhu zvekuti nanhasi ndazvifunga zvinogara zvichindidzodzera mashure kuti but hauka munhu akanosungisa mama achiti anzi uye mutorenjeso zvinhu zvese zvaitirwa panapa zvaibudirira and then pazopindira munhu 1 saka uku kuna maidhobhen chii chakaitika kuti vazodzimara pakusungisa gogo maidhobhen vakanoti manditira zvinhu zvekunyeba ndobva pauya vanhu veherald vaizivanwa namaidhobhen through vhusa aifamba futi namama kwese kwaenda vhuso akudawo mari kune uyo aipawo mama achi mari maidhobhen ndobva avanyonganisa akati auyo kuitira zvekunyeba then maidhobhen bvabackfire kuna mama akati awainditira zvekunyeba saka ndakusungisa ndakutandika image chekutanga vatanga kutandika image yamama image yavo vakanonyoresa newspaper kuti mbuya madhuwe vakandivhara mari yanga iri 1000 aitaurwa mamiliyoni maybe should be mamiliyoni and then mama ndobva zita ravo ratanga kutaniswa zvikinzi vazoniti ndipe njozu ndifunga kana jaji mukabvunzisa vanhu vanga varipo mukoti panguva yacho takatoenda tese tiri mawitness inoti but hazvina mvura zvaitika zvinhu zvakadaro saka pese paipetanzi njuzu yati ida selfoni mega ndifunga kana muchingoona nyaya yacho inova nyaya inova sekasi inosekesa dzimwe dzenguva but mota dzedze dzavaipiwa dziri kumashure dzavakapiwa dzese idzi kumashure manavhara mahonda chichichi mafodzi dzinova mota dzekuti panguva yacho iyoyo vaipiwa vachitenda nevanhu vavaishandira vachitenda kuti makata basa makazoitira chakati zvakaita saka apa pakazonetsa kuti munhu akanga akufunga kuti saka zvese zvandaitirwa ndezvekunyeba but haungafungi kuti ndezvekunyeba iwowo zvinhu zvako zvakabudirira haungazopi munhu gift kuti waita basa iwe usina chaakuitira basa racho mona zvinova zvinhu zvekuti zvakadya mama brain kusvika vazoudza maidhobhen avo kuti auright budisa hako nyaya yacho ichi kujeri endisa hako nyaya yacho ichi kumapurisa mama nyaya yatanichwa muimage yavo mubepa vakaenda sei vakasungwa sei mama vakasungwa tichibva papati yemapurisa epamachipisa vakasungwa vakasungira ipapo irikwanda kwasungirako vakasungirwa kwamachipisa ndobva vaendeswa kukonzwa chii kuhatfield kwamachipisa mapurisa emachipisa sezvavo taitiwa papati pavo vanga vati nyaya iri hakuna nyaya inomhangarwa kesi kwaisina kuitikira kwaitikira nyaya ndokunomhangarwa kesi and then mapurisa aindifunga ninganga abhadharwa here mari ndobva vatoramba kunzwisisa mama mbva vatorwa bva vaenda ndobva vatorera mota dzedzi dzavangavapa bhozi munhu wokuti anga kushandisa mari angationi mafia vakatowanda vanhu kutoti munoziva kana mari inokwanisa kuita zvese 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 zvanga zvapo and then ndopapa vanzi na maidhobhen nyaya ngaende kukoti nyaya bva yanzi kukoti nyaya yakaita 3 years ichienda kukoti mama wachitongwa achibva panze vachingonzi fedha until mama vazobvunza major street ndo nyaya yakazonyanyoitika yekuti mama wapfunza major street kuti ko imimi ainzi sandra achaziva seneme yacho major street wacho wechikadzi
na pipi wacho ainzi anga abhadharwawo futi kuti anja kuti kaipapamba kushanda mari kusvika mama vaipurisawo futi mari vachinzi fedza vaibhadharawo rova ravo rinonzi chinyama vachibhadharawo vachibudisa zvinhu zvemumba kana iri firiji inga vachibhozi tanisa kwanisa kuita mashozi nekuda kuti every monday kazhinji taitonzi koti kusvika sandra uyo akazokoti haa mbuya madhuyo ya guilty nekuda kwekuti mapindura amajor city ye raf mukoti angawapindura kuti chiba mama ungawati kasi nayo mwanangu unopenga here zvekuti nditi ndikakuti zvoni uya ndikubatire njuzi inini wacho inini sandaiona saka zvinova question yekuti yakanoklasha major city zvikamushoka kuti saka munhu maybe is a criminal kana kuti is a very crook munhu maybe because haukama kuti anondiquestiona yekuti ndasana mubvunza kana kuti question yansana mabvera ndambosangana nayo yekuti mwanangu iwewe ndichikuudza ndikakuti uya ndikutsvagira njuzu inini njuzu yacho nsandaiona yati yaonekwa nani even vamatistateguru edu vamwe wacho havatombodzizivi haiti zero panonzipo paimbing panomwe mukomana aimboshanda musope makamushanda umwe mukomana iri musope muno muhighfields mukomana aishanda mama ndifungidza nyaya yacho yaitotaurikwa futi last week kuno kumaraina nhasi dzimwe dzenguva kuno mumwe munhu andobvosa maitotada kuona mwana anonzi zedu ndambobvunzisawo nyaya yacho kuti chii chaka munhu yazoitika pamene mukomana ainzi Taka akazofa ake the late Taka airidza hosho angari musope mama munhu wekuti even kana nanhasi mukamwe mutongoti funga pamwe wenyu time yamazosvikopa pamwe wanga watobva kukomana patone mapenzi kutoti vanotombouya pamba vachitotaura kuti amba yamadhuyo taikuda sadza because mamunhu kuti anga asina utsinyi even ingave nhere yavanhu akawanda vataichengeta pamba anga siri hama dzedu vamwe vacho tairidza navo mugroup anga siri hama dzedu but yaigara pamba 1 mukomana airidza hosho ainzi Taka airidza hosho Taka anotombobvira atombova include kana kutombobvira ambonzwisisa kuti mama unoita nezvebhozi yanga yaprivacy yamama ega bhozi zvematare nemagitara zvinhu zvakatosiyana handiti and then mama vakanoti kune mwana mukoma ainzi Rori akafa futi ndiwo waifamba naye ndiye wanzoturikira pane zvinhu zvese zvavanenge vachitaura ini ndaitoridza hosho but patime yacho iyo ndaitoridza hosho but ngoti chete ndachiri mudiki ndasingakwanise kuita nguva yakareba ndichiridza hosho nekuda kwokuti ndangasani ndati kurire ndaitoridza hosho zvokuti zvinhu zvakadaro handidi kunyeba nditi zvakaitika ngoti panoitika nyaya panotaurika zvakawanda saka mukomana Taka vainzi aishandiswa sei vanotaura vamwe vaiti hanzi Taka akazonoendeswa murwizi akanogadzikwa mudhishi munhu akanomiswa mumota akanonzi uri kuona njuzi here iri mudhishi iri munenge iri mumvura bhozi munhu angari from afa ndomataura anoita vamwe but handidi kunyeba azvinombopfera zvaitika even one day inini ndimunhu aifamba namama ini ndasingade kubusara pazvinhu zvinoitika zvamama bhozi ndaida kudya ndaida mota zvisingaiti saka mama munhu kuti angasingakwanise kana kundisiya zvokuti patime yakazoitika nyaya ika ndanda munhu kuti ndandatokurawo ndandatokuma 12-13 years ndanda munhu kuti ndanda kutoziva kuti ai chakanaka ichakaipa saka handidi kunyeberai pazvinhu zvakadaro kana even mukabvunza vanhu vanga vari kukoti pakati kaenda kukoti pakazotongwa mama handidi kunyeba kuti pakabuda nyaya dzakafanana idzodzo vaenda kukoti mama vakaenda zvenguva yakareba zvakadii mama vakachajwa mama unga wanzi 5 years ndobva wabvisirwa gore zvichinzi havasati vambopara ndobva vabvisirwa rimwe gore zvichinzi vaita good behavior ndobva ndikangoti vakapika 2.5 kasikakanganasi 2 or 3 but it should be 2.5. Mondoro,
kunzwa kwaparondedzera ka ndizelusile weka ataurawo ka zvaanoziva maringene ka ana gogo kuti mhosva yakaparara yakavharwa yanga iri yei. Ndakazotaurawo zvakare kana Ronald uyo muzukuru wacho uyo. Ya chemberi munhu aicha zvekurapa-rapa, saka pane ainzi Magi Majobeni. Saka ndo vakambouya kuumba vachiti vabirwa mari then mawekazi avo vashandirwa mari ndobva yabuda yarikavwa yainzi yacho yabiwa. Saka mari yarikavwa then ndopa akazonouya futi cash 2 akutaura kuti hanzi ndavharwa mari here nemurume waigara naye ashanda vharwa mari yakawanda then ndovakatanga kushandirwa che naambuya Majuwe. Saka pape zvakaitika nyengo kuti iwo munhu wakaendesana naye kujeri munhu anga aine mari yanga yakapfuura yawo wozi munhu ukaenda kuchipatara chekucheko ukanorapwa murwere wenyu akafa una right yekuenda unokomburena kuti mari paipe ingori nyengo kuti mari ndo yakaseenza. Zvimwe zvinhu zvaichaurwa nespe kunzi zvinanzi RVR mocha chichi ndezvekunyeba zvekunyeba nyauzamuchemere munhu ashanda haji angatori netunhu twake ane tunhu twake motikari dzake mombe dzake zvese nezvinhu zvavo zvakakwana kuguruwe kwatori nemombe dzavo. Ya dzimwe dzacho ndo dzikutoseenzeswa izvo ndo dzatoshandisa isusu nenzvadzi dzavo. Right, pane pakazomboda imwe nyaya yenjuzu kuti njuzu wakazodii nekuti ndoona nge ndo imwe nyaya yakazoita kuti vaende vasungisane chii chaitika. Ya pachichomboti ndimi mungabhilive kunzi zvonanzi ndipe mari yakati da kukwidza njuzu mundege zvingaite chero masharisa pangabude mari kwanga wangutsvaga wei yoda kuti kuipisa munhu through kuti munhu anga ine zita hombe apa zvekunzi njuzu ende zvekunyeba nozviramba ameno kana ivo vakavaudza but asi haandozviramba because hatina secret each and every secret yamuchembere ngatingazivi because isusu zisantori vana vavo ndimaitogara navo ndichatogara navo zvichira kuti chese chaitika chatopfuura maitoziva kuti gogo zvino vari pakati vari pakati zvozoti nhasi muchembere haana mari nhasi ane mari because ndisitecha zveise asi vaitobatsira vanhu kurapa. Ya vaibatsira vanhu then vakasungwa vakaita makore mangana vari vakachongerwa 5 years and then pa5 years vangokanzi pakabviswa 180 pamubviswa pano pabviswa rimwe gore then plus regood behavior saka vakapika 3 vakatodzigara 3 vagara 3 wapika kusvikira vapedza. Asi pane pamwe pandakambonzonzi vari ikoko futi havana kudzokera mumashure panyaya dzekuimba vaimba vari ikoko. Ya zveshuwa vaimba bosi takatomboenda pavaicha pakaitwa function paSheraton vanzi vaRainbow. Vanga vakatombori kuti album ravanzi renchikurubi volume 1 vari iko ravakaita vari ikoko. Ya vakaita vari kujeri saka rinazobuda rero. Ndomuona kubuda kwaro pakabuda muchembere wanga une CG racho pachoti nini jara zvasiyana naye zvinezvo kuti pane mafoni pane malaptop unogona kungoisa mumuchengechera zvinhu plus yose munhu mukuru anenge angorongedza plus muziva kuti vanhu vakuru vanochengetedza chinhu chinozonanzi aiyo chozoita mascratch zvokuti asi ruzoita kutoviga. Right, vadzoka chii chakazoita vakazomboita here mashows kuti zvakabva zvangoperera va. Ya bosi pavakadzoka vakainonotorwa naSpas Mashakada ndiye akaindonovatora kujeri ndobva vauya navo kumba then vauya kumba ndobva vafonera macheso ndobva vati uyai ndofamba nemi saka first show yavakatanga kuita uri musi wa25 December 25 December 2009 pari paChristmas ndobva tikaridza paColor People yanga iri sei show
vakazara plus chinja ndikaona vakasimudza chaunga plus chaunga ona vanhu vanga vasiri shuwa kuti ambuya madhuwe abuda. munhu zvakafungai uye ambotaura unzi akazosangana nambuya madhuwe vakazomburidza vari vese chimbomunzi vakamukoma fungai. Ambuya madhuwe anga ari munhu anga asina zviridzwa zvatinoti mainstrument pachirungu, saka vaiuya kwabauki vachida kuuya kuzokumbira zviridzwa zviya. Saka ndikukumbira kwavaita vakatoona isusu tiripo pabasa pemudharawe, ndokukumbira kune mudharawe kuti aiwa ini ndoshandisa mbira chete nevanhu vangu. Ndachikumbira kuti vakomana venyaya vakwanise here kuti pandine chinoita paipai ivo takura magitari vopota vachinditsigira vachiisa magitari. Ndomaonera ndakaita nambuya, saka vakanoenda show yavo imwe musi yavakanoita ndobva vatikumbira yanga iri yekupi show yekutanga kune kumwe kwatairidza kwainzi kwamaicharewa. Yanga iri gore ripi? Apa 1997. Kwamaicharewa kupi? I think kubudiriro. Ndobva manorova show. Takanorova show usiku wacho. Vachirova mbira dzavo misanganisa nemagitari. Tisa magitari. Zvakabuda. Ndopakabuda takatanga kuisa song inonzi 12. Ambuya vakafara chaizvo usiku wacho vakati ndafara chaizvo anamboziva kuti munogona kuzviridza zvakadai. Wadi kuti uye undibatsirewo pakunotsikisa. Ndopandakaenda kumba kwaifiridzi. Ndikaona vaine vazukuru vari vana vadiki chaizvo vanavo vaidaira vaiimba vai. Vachitoenda kuchikoro vana Zeru naKiri anoridza mbira. Noku arifunga izvo atone vana 2 musikana kadiki aimba. Ndikaenda ndikanovatsikisira 12. Imi mairidza chipapo? Ini ndairidza bass guitar. Mungakwanisa here kutaura vamwe makashandidzana navo vairi kuti uyu airidza chiridzo chakati? Ndichiri kuyeuka. Ini ndairidza bass guitar, ndinova ndinifunga ichisakwana. Poya mairidza mbira ainzi Christopher, muzukuru wambuya madhuwe, Christopher Rukomba. Poya Phineas, ndichaziva hangu kuti ainzi anisene, asi ainzi Phineas aigara aibva kwaMutare, akashayika iyewe. Pozoita mumwezve atakashanda futi naye ainzi Bibo, aripo ari kuchitungwisa. Airidza futi rhythm guitar. Ndivana ndakashanda nawo ipo pana Ambuya madhuwe namashasha airidza madrum. Makazoita here umwe wechikwata chaMbuya madhuwe kuti maingoya session musician? Ini ndaingoya ndiri ndega ndokuti ndaigara kwaSeke kuchitungwisa kundega, saka ndaingobva kundichiuya ivo ndonosangana nawo kwaifiridzi topractice. Ndobvira kuti mimi makazoita here umwe wemuchikwata chaMbuya madhuwe kana kuti imai makakuzvimirira mega? Ini ndanga ndangozvimirira ndega. Ndobva matsikisa nawo album ravo rekutanga? Rinova 12. Ndokubva ndokutsikisa zvirimwe rinonzi Nzara yandabva nayo. Ndokutsikisa zvirimwe harina kuzobuda iroro. Ndakatombobvunza urongwa wacho vachinzi vachiti vari kufambisa izvozvo kushayika kwakazoita kuti taita rimwe. Gora 2004. Ndofunga kudaro asi harina kuuya kumastudio iroro. Ranga rine nziyo dziviri? Pane imwe yainzi Nzara yandabva nayo, poita imwe yainzi Tanda Shiri, nemamwe mamwe asanyatsoyeuka kasi. Asi damba refu ranga rakabatana? Ya, ranga rakasimba zvikuru. Makariitira kupe kuShed here? Iri takariitira kustudio inonzi kuMetro. Iro rekupedzisira racho? Rekupedzisira iroro. Right, ndobva mazoita sei? Ndabva ngudaro ambuya vakazosvika pakuzowana nawo nendufu dziri kwezi ndokushayika. Ati vasati vashayika ambuya vakambosungwa nemapurisa, munoziva here zviitiko zvacho mimi semunhu aifamba naye? Ndiri munhu aifamba nawo, asi kuti ndikati
ndinganatsa kuti dododo nemo kuti chii chakaitika tiri vanhu vaigara ndiri kure nekure chandingakwanisa kutaura ndichikuti ndikangonzwa aiwa vanetsana nemumwe mukadzi hameno zvavanga vachiedza kubatsirana here asi vairapa zveshuwa ndifunga mukurapa ikoko kana vairapa zveshuwa ya semaonera nezviita nekuti ini ndaiona vanhu vakawanda vachiuya vachibatsirwa vachibuda saka kunetsana kwavakaita nemunhu iyeyo ndiye akazosvika kuti vazonosukisana kuti ndizoita vangaonesana nenyaya dzei chaidzo haina kunyanzoti munongoziva zvinoita vanhu vanoti taurei apo vamwe vachidai saka kundizonyanzoziva kuti nyaya yei chaiva ipapo apo handingadi kunyemba handida kuzonyanzoti tyoo kuti ndipabate ipapo saka kuenda kwavakazoita kujeri vachizobuda munozoshanda navo futi vabuda kudaro handakwanisa kuzoshanda navo nekuti pavakadzoka mbuya vanga vakurwara havana kukwanisa kuzonomira pamberi pevanhu havana kuti nguva yakawanda varipo tinge vakaita about 2 months here kana kuti sambe ndokushaika asi pavakaenda ivo kujeri ndakamboshanda nevana vacho nekuti vasikana vaviri vanga vasiya vazukuru vava vaikwanisa kuimba zvinhu zvaimbwa nambuya izvozvo saka ndakamboshanda navo kwenguva yakatoti kuti ivo vasipo vachiti vabatsirei vana ava vane chekuraramo kumba saka makazosiyana navo sei vana mumwe wacho musikana mumba wacho aishaura wacho akashayika futi ainzi edina akafa akafa akarwara zvikuru ndobva afa mumwe mudiki vatizirawo mbarovo saka akutogarawo nemurume wake ndopa zvakabva zvafira ipapo zvangofira zvakadaro uyo wembiri aripo ndinombogara ndichimuona pesa ndichimuti kusumudza akatidai ndowepona ndichikubatsira tidai asi anongotaura achiverengera achitaura uyu Christopher ya pavakashanda napio ndiye akatouya pataitiri achitoda kubatsirwawo nekuti anga asina chikwata ndakatombomuitirawo uye futi uya pio Farai Macheka auya ataura nambuya kuti ndoda kubatsirwa nevakomana venya imimi sekuziva kwenyu mbuya Madhuwe naPio Macheka panga ukama wao wanga wakamira sei mukoma muri ipapo panotinetsei kana kupataura pana imimi motora zvomuziva nekuti pamanzwiro nekuti nekuzoona unoenda munhu mukuru kunzi 1967 akusutama saka ndaenda kutoona kuti chichiri kuitika vana vanhu vakambodanana vavira vakasvika pakunetsana zvandakazoona nemaziso angu achipopotedzana kupopotedzana kwanga kupopotedzana nechi ndifunga chinonetsa pakurarama apa Pio ndofunga mafambiro aitawo nawo vamwe vanenge vakutaurawa kuti ungadana neava here ungadana neeji yakadai here ungadai here saka aita unge anenge anga akuita kunyara kufamba nambuya saka mbuya vakagumisidza vakuzoona kuti uyu munhu anenge ari kungonishandisa kuda mari yangu semunhu aizvitira mari yavo ambuya vaizvitira mari dzavo dzekurapa izvozvo saka mukomana nekuzomutariswa nekuzoonawo histiri yake maitiro aita ndakaona kuti kwaigara Glenora kwacho ndakanzonzi ari kudanana futi nechi nemukadzi anoita zvekurapa izvozvo ndakaona kuti ndofunga anoteedza chi vanhu vakadaro ivavo saka ndakazoona vakunetsana ava vaziva majambuya kuti ari kudanana futi nemukadzi Glenora kuya uko avari kugara Western Triangle ari kudanana avese vanorapa ndakaona kuti ndozvaanoita mukomana asi pakuona kwenyimi makore avo chokwadi here kuti ambuya vanga vari muhombe kuna Pio ipapo chokwadi nekuti ambuya vanga vari munhu mukuru ane mazera ana mbuya Stella chiweshe ndo vanhu vakatamba navo ndichitaura navo vainditi vaitotamba naStella nambuya Stella chiweshe tingati sisi mutsauko wacho wanga une makore mangana ipapo ndingadeunyeba nekuti gore rambuya Stella handiziva handizivi saka ndokupesana kwazvakaita ikoko ndokupesana kwavakaita ipapo maonera ndakazviita semunhu aionawo zvangu ndiripo Una Maria, una Moca, una Dani.
wakazwa kai Mariana Marita Edina Chizema damba reframbi ya madhuwe kupedzisira ka lemugora 2004 unonziro musha unodyiwa une tsva Shumira ingreso zenyu zitivenekere rimara zonyanya baba tikatosira right ona baba pano mwe zvakare mukomana zenyu wakazoshanda nambuya madhuwe anonziye Leonard Mawoyo zonyanya baba akaridza zvakaine Mufakosi Express regai timbomunzwa kuti zvakasangana sei nambuya madhuwe zvakashandidzana sei kusvika papi pacho mbuya madhuwe takasangana navo vakatouya vega pano futi sezvo wanga naadhiresi yangu wapuhwa kugrama ndobva vauya vakati akomana ndokumbira kuti mutibheko bva tatanga kuwabheka first song yatakawabheka album ratakawabheka wanga wari combined naPio Farai Macheka album iri rinonzi zvanga zvakaoma takazoita futi gumi nevairi ndisu takaigadzira magitari ayo ese asi hatina kuzorekodha nawo asi vakazongotora vamwe nokuti isusu tanga takufamba naPio Farai Macheka wanga wasiyana nambuya madhuwe asi kugadzira background yemusic yacho takaita naTito Sande ari handinaye Mufakosi Express anoridza lead ine ndinoridza bass guitar right pana mbuya madhuwe paive tinoona isisu pairidzwa mbira maizvisanganisa sei zvinhu zvanga zvanyore kwatiri nokuti isusu taitoridza traditional nakudhara sezvo takambobheka Frengi Chitumba munhu akaita mbiri paredhiyo takabheka futi patraditional takabheka wakawanda vamwe havana kuzobudirira ndopatata neexperience yekuridza gitari nembira nanhasi uno ndikuridza nevadzimbawo futi vanoita magitari nembira saka ambuya madhuwe makazosiyana nawo zvaita sei ambuya madhuwe takashanda nawo stereki kwenguva yakareba ambuya madhuwe ndobva vazoitawo mhosva yakanzi yakaitika ndobva vazoendawo kujeri kudzoka kwambuya madhuwe takangoridza nawo mashozi mairi ndobva vashaya asi imimi iyo mhosva yacho yenzi yakaitika imimi ndima wakomana maifamba nawo muchigara nayo mimi zvakaitika chokwadi icho chokwadi nokuti mbuya madhuwe takashanda nawo takangoona kuti kungwara kwanga uripo imboti tichiudwe shana kuti zvamakaonayo mimi kuti zvaiitika ndeizvi vateerera umbunzi nonasi unovateererika havatombunzisa kuti nyaya yakafamba sei asi kana imimi sevakomana vaishanda naye muchimbotaura nawo ka vanonyatsokuziva kuti hazvo chokwadi ambuya madhuwe apapa yange iri ndege mbuya madhuwe zvesvo wanga wakangwara nokuti inini ndinomwe wacho wemunhu aikwanisa kuiswa kuseri kwejira ndichenzi ndiri chirandu munhu anenge auya toti mukomana anenge ari paraini pane vanhu vanenge vada kurapwa obva anotora information saka tichingodaro ndopuhwa information ndobva ndataura kuti wakamira so rubva kwamurehwa chichi nezvauda kugadzirwa zvakadai koziva umwe vakauyewo vandakaonawo kuti ambuya madhuwe pfungwa dzavo dzanga dzakati ngwarei vakauyewo munhu angabirwa ngiri mari yake anga nechitoro chake kudomboshawa ndobva tanotsvaga gakanjwe bva tarisa muchihari vakomana vaya vanosenza une murume uya ane sitoro vakauya vese vane vasikana navakomana vaisvika kana kuma20 saka hari yanga yakaiswa mvura zigakanjwe ririmo mukati ndobvanzi naye vakomana kana pane aita sei akatora mari yambuya madhuwe yasekuru ava nesitoro yava anorumwa negakanjwe rakapinza maoko ake mukati saka sezvo vanhu vanongotya kuti pamwe anorumwawo negakanjwe riya vakatanga kupinda one by one akazosvika akatora mari wacho akabvatya kudamburwa maoko negakanjwe ndobva taureka kuti ambuya ndini ndaita sei ndakatora mari zvikanzi wakaisa papi bva taura panga akaisa muridzi wechitoro haana kuzotaurwa kunzi ndiani akatora akangozunzi nambuya madhuwe mari yako ndaiona muhope iriko pachitoro kwako ikoko kuzvidhina chichi saka tonotora mari yako asi hapana wakataura kuti ndinenge akatora mari yako ndobva aenda munhu weye kuzvidhina bataenda kuzvidhina ikoko tese bva tafukunura zvidhina zvakataurwa nemukomana kuti pakati bhozi anganyatsotsanangura tobva tatora mari iye bva tadzorera muridzi wemari akabva pombo yamadhuwe hafu yacho bva asara naye saka yakabva kugutsikana kuti zveshe ambuya madhuwe ava aichokwadi icho chakabva
akamubvuma saka zvakazvitaka nguva yakareba zvakadi izvo takazvitaka nguva yakareba sere because vamwe taitoenda nawo kulake makulweni tanga tine rimwe gomo ranga tiriko saka panonzi pasamagi camp saka taiwira namapurisa epasamagi camp wildlife saka ndiwa taizotaura nawo kuti tikuuya unozoitawo basa redu kana tauya nawo taiti kune munhu yanjuzu iya inoda anga anenge audzwa kunzi njuzu inoda chikafu zvese ichiichichi saka kubva tenga magrosari ake ichichi tovaisa maplastic asikabude mvura tasvika ipapo tombomutsa njuzu iya saka njuzu iya tatora mukomana wataita sei wataizora matsito ewaiti so inenge white wash saka waenda kuseri kwechuru isusu touya kunoku kune rimwe ritivi mpira dzobva dzatanga kuridzwa mbuya madhiwebho wadaidzira kuti mudzimu wako ngaubude tione vachireva munhu uyauya munhu mudzimu yombononoka kubuda mpira dzichiridzwa kusvika mbuya madhiwe ati iwe buda munhu yanakabu obva azobuda kana abuda kudaro anenge achikudai achitamba achienda kurutivi nerutivi achionekwa kuchena kwakwe nekunze kunenge kwakadoka saka achionekwa kuchena wanzi waona mudzimu wako wenjuzu wabuda saka zvinhu zviya zvatambirwa saka takunorasa mvura totakura masaga yaya tine munhu wacho iye tokatanorasa mvura because anenge akasungwa munhu uya akaendawo isusu taiwanzosara tina piofara macheka ende aidhiraivha motikari yambuya madhiwe saka tosara tichitora zvinhu zviya zvamvura mapurisa epakisa aizviziva tovasiriwo zvimwe zvotangura tobva taenda nazvo kumba kwambuya madhiwe toisitogowaniswawo zvedu saka nguva lenzo unoreva here mimi kuti zvinhu izvi zvaitogara pasi zvotorongerwa ihongo taitotanga tatoronga tobva taita gemu racho saka pavakazonge vakunzi vabatwa nemhosva paipai zvakabuda sei nyaya yakaitika iyo yenjuzi iyo ndo yakaitika because vakazonyumwawo kuti hamene mafambisirwa zvakaitwapo tanga tisisipo tata kuti dzone vamwe vanhuwo ndopatakazonzwa kunzi mbuya madhiwe vapinda munyaya nenyaya yenjuzi koimi mama wasiya sei because zvaikuwanisai mishana ndava kufamba napiyo ndapedza kufamba napiyo takabva tasangana nemukomana ainzi frank chitumba ndonga takakurekodha naye tikatoita mahitsi naye tikaenda matop 5 sviko washaika pane runyero kupero kuti iye piyo macheka nambuya madhuwe kwanzi vamubenga vari mukadzi nemurume ichokwadi icho ichokwadi vaidanana kumukoma piyo vanga vasina muri mukoma piyo muri yavo handambobvira ndaiona asi vakazororawo mukadzi ndobva vaita mwana bva aita sebvashaya ndiwo mwana wandinoziva piyo haana mwana nambuya madhiwe haanobvira aita mwana vana mbuya madhiwe vangu vasingabereki havanambobvira aita mwana saka zvavakapasanura nauyo ivo vakufamba chii chachaitika kuti vasiyane neambuya madhiwe varidze vafambe vachiridza voga imi mubva matorana napiyo zvakaitika tanga taita mabhendi mairi mbuya madhiwe wanga wakarimwe bhendi ravo pasaidi tisingazvizive saka patakazoriziva kuti mbuya madhiwe ane bhendi ravo ivo napiyo fara macheka vanga vasisingawidyidzana vanga vasisingawirirana saka ndokuparadzana kwawakaita mabhendi iri rakuenda rakadai iri rakuenda rakadai zvichireva here kuti kusawirirana kwawanga wakuita iwo ndokwakonzesa kuti uyu afunge zvokuita chikwata chake kusawirirana kwacho ndokwakaiti upiyo akabva tinda kutakura chikwata changu ndiende nacho ndikozi ndisitaibhekachi mbuya madhiwe saka mbuya madhiwe pachikwata chawanga kuunganidza chando chawakasara nacho wakuita sei wakushanda nacho mainzwa akayama udaterereka nemunhu anga aripo live aiita zvinhu zvacho anonzi Leonard Mawoyo aripo pamufakosi apa ndio airidza mufakosi express mamunzwa achitsanangura pari ega paka ndati nini ndiise kokupedzisira kuti munyatsokunzwa kunze veukama vataura umbo hwawoka tozoisa munhu anga arimo achiona zvichiitika ndofunga mapanzo wao pamoja aterere right mbuya madhuwe rekai nombodzokera zvangu inini kuna Ronald muzukuru wao Ronald Rukombaka ndibvunzeni kuti mbuya madhuwe vakaimba nziyo yechimurenge vanga variko kuhondo here gogo madhuwe vanga variko kuhondo here nai Roni njemberi sematauriro ake aichanzi
azviro chanzi munhu aharwa hondo munhu abata pfuti but ivo munhu kuti vaipiwa chikafu vanzi chiendesa chinopa vanhu chikafu zvokuti vakasvikira paextend yekuti vakabatwa nevanhu vachiendesera chikafu zvinokuti vanenge kuti ndivo vanhu vairwisana here nezimbabwe vabatwa mbavaripo vari vasikana 6 sarana mjiba saka ndo zvinhu zvakavashungurudza svikira vazonzonanzi vakanganisika saka vachita se vachikwanisa kubereka kureva kuti gogo haana kumbovera kumboita mwana nekuda kubva kwepachiitiko ichocho vachiri vadiki aiwa paronzwisika ipapo heiti mazuva avo ekupedzisira zvii zvanga zvakuitika kudzimara titonzwa kuti gogo vashaya chemberi achanga kungoti musoro achiti chest yamu eni ndobva chiganibwendo nomuda kuti ndicheswe chibi pamwe maybe nogona kunge ndine chibi sa vanga vaine mudhokcha waivarapo paegden nevamwe ogden vivanzi maidembe chembe ndo vaivabatsira sa problem yakazoitika manje ndekuti muchembere anga ari munhu anga asingafarire zvamapedza anyemufarira mahebs sa ndobva vazonzonanzi hava nechi vachakinsere chichipauro sa vakinse ndovanzi maronda akuramba achiita seachidzika ndovazonzi trash zvatanga kuvanetsanetsa kusvikira vazoshaya vakashayikira kupi vakashayikira panapamba pauku pachirima Highfield panamba 7081 Western Triangle ndobva mazoaendesa kuchipatara ku ndobva vazoendeswa kumochari sa paopposite pedu pane mdara aisenza kumoonlight ndiye akazotibatsira pavaenda but asi munhu kuti family hapana munhu anotaura chanzi ndakawesta mari yangu pakurwara kana kuti pakufa kwambe majuwe munhu kuti akazviviga nezvinhu zvake vakazonovigwa kupi akavigirwa kuguruve ndokwenzi kunyanunzi village kunyanunzi right kushaya kwagogo zvakakubatai sei imimi semhuru uyezve nekuchikwata kushaya kwako kwakachibata because ndo munhu anga ari breadwinner zvokutoti kufa kwakaita tikarasikirwa zisingaiti because susitairidza hazvinoti chasingabatwi kunzi zvonanzi vana vepamba chatopiwa pei chichamba maraunds ende chasinganzi zvonanzi mari yechikafu kana kuti mari dzedu dzanziri dzekutenga hembe dzedu dzachaida nekuitiwo zvataichida zvii zvimwe zvaungati izvigogo izvi waiti ukaita izvi kaizvi watopesana navo especially pakusaenda kuchikoro apa regizonda kuchikoro wairohwa because nena ngati pane musi wekuti anzi zvonanzi ndakambodzingwa kunzi school fees chaitorwadziwa vamwe vanhu vachibuda vachinzi havana kubhadhara maschool fees so tosara tikagara toti hei dai toendawo kumba sezvekuita vamwe because uchiri mudiki unenge usati wakunyazoziva ramangwana kuti kwakaipa kumberu kuti udawo chikoro iwe wakazotanga kuzopinda muchikwata magitari muna gogo wanga wapa zera ripi chipo chokuti ndakatongozvarwa zvichori mumba saka zvinhu zvekuti zvakachangira mumba because ndichanga chiridza hosho chimwe chaungati wewe chiri fani chauchiri kuyeuka chakamboitwa nagogo chokuti but gogo ndikavarangarira so nechimwe chinhu chiri fani chisingabve mupfungwa dzako ndechipi nekuti chinhu chavaita chiri fani chisingabve mupfungwa dzangu pane pachikamboita accident chibva kumasvingo chiri chabva kunoridza zvegeu anzi geu nechichau jere saka tikaita accident instrument yedu ndobva yaparara saka tikaita tichangonobuda mumasvingo instrument yedu ndobva yaparara yaparara yese saka
mchembere akambodombosvikanda pabhazi rinopfuura rinotsikisa ona zvazvaita zvinhu zvake ndobva apushwa nazero apa anga achiri mudiki zvokuti ndiye akaita mwari wavo zvokuti pamwe ndopaungadai vakafa ipapo saka chinhu chakazoitira fani manje kuti muchemberi akachanza handichada zvemagitari izvi zvichiita se ngatizvitengese izvo zvatengeserwa munhu but chikazoshamisika chikuona mangwana chikuona pari kuuya instrument rakanzi metro nyowani ukiitese kuti chasinotombotarisa rero kuti pamwe zvatopere ipapo ipapo chii chakaitika kuti muite tsaona chaibva kunoridza masvingo saka chaida ndonoridza kushamba sa chaifamba anga ari manheru saka manje driver anga kukotsira saka ipapo chandisina driver wedu wose munhu aidrive anga driver wambe majurendi ihanzvadzi yavo baba vangu saka asiri wanga chinawo chanchine umwe munhu aidrive then ndobva akotsira achidriver saka ipo wakasimudza musoro wabva waona chakunanga mbridge vakachenisa steering then nomotikari paikabva nobuda ichienda unopinda muroad ichienda kune rimwe side trailer chibva spina mushini ndobva waparara zvichireva kuti motikari yenyu hainazokurubuka mota hainazokurubuka asi trailer ndo yakazokurubuka nemukomana aida kujamba ndiye akarovera pachisimba idzoserwa mota ndobva afenda inga yanga iri njodzi chose right pane kamufana kake pavidhiyo riri kadikidiki kaikai kanonzani anonzi Zelusiles Banda makore aya paibuda pavidhiyo Zelusile aenda kuchikoro ri pai akachanga kuchambasa chakuenda kuchikoro zvokuti pane mamwe mabhawa chaitomborambidzwa kupinda anozonanzi muro wadiki so dzamara chaiswa kuzimura vanhu vachiri kurambidzwa kuti vapinde mabhawa wakati Michael Jackson akachanga kuimba aine makore mangani kozi mumwe chaasingagoni chikuru pacho chaigona zvekuridza zvokuti pamwe dai tisinotomboita zvekuridza chakaramba chiita mamwe zvechikuru pane zvimwe zvokuti unomanikidza zvinhu zvisingaite saka akaramba chichikare icho futi kuita sekunoridza nekuita zvechikuru saka matsamba yakabva agadzirwa kuti tanga kuridza chiche mabhawa vaterereka mainzwa ka 7 minutes to 12 ka gamba ambuya maduve Edna Rukomba saterere munoti kudi 779 halo Koma. Makoma. Baba maka. Ayo makanyanya kazi. Zirizai. Beg mari barero. Ameno ndima makaterera ikoko. Motora. Ipapa. Ayo makoma ndiri kunyepa kudzidza kuperishuwa. Handitika. Idzi dzemupako express guys. Ayo apana kukatwa bag rinofana kuchengetwa iro riri. Tranki yaye. Tranki chero rinofana kubatwa with kid gloves. Nekuti aiwa ringaenda. Aiwa ndatenda SG. Aiwa ndinotenda makoma kasingaperi aiwa rambai makadaro. Maita basa bibi. Sawa. Pane vada kuita hanzi tinoda kupindawo mugroup remagamba remanzi. Ndichakupateresai namba dzandichakupai panapa dzaadmin mwatumira message admin anditika. Ndichakupai namba dzaadmin. Wakupinzai vada kuita wese magamba emanzi. Panongotaurwa nyaya dzemanzi chete. Magamba edu muno munyika yeZimbabwe nyaya dzemanzi ndozinokurwa ipapo. Apaite zvekusenderwa na music zveparis azviitwe ipapo. Vanongokurukurwa badzi. Saka ndichakupai namba dzacho. Pane mitemo yepo iripo ipapo. Vanongotaura zvemanzi kwete zvimwe. Right, 7794 hello. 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 Makadiko. Hello. Makadiko.
Makadi yenyu. Iti mutaura nani? Mutala kabudura. Muri kupa kabudura? Aiwa. Chirongwa chinhu chakanaka. Handitika. Dai manje makati katira nguva kama epedzana tuka izvi zvichachidiki manje. Ndopati kunakidza pacho. Ndo pachikunakidza pacho. Kunakidza nepamaita twambi diki chaiyo manje. Hanzi nambe tambe inorega ichanaka. Aiwa igamba. Aiwa igamba. Yatenda. Maita basa. Baba. Right. Pane mukomana anonzi Bhibho ndaigara naye kuno kuchitungisa saka taimboona mbuya madhuwe kudande richienda naye bcause Bhibho akambondirizira dabaresafai nakanaka neniriya namongwero maimbosagawo basa iko vanga abva kwapompo pafo saka taimboenda kwambuya madhuwe richiwana naye apa nhangu achitaura asi vanga vacho vadiki zokuti handitika munosaga mko aiwa ndatenda mkomao ready nshevalo vakuru makadiko right manakirwa hamuna kusiririswa zvinongofadza kuti ndinhorova ndatenda hangu rega ndikutore pakutenda ka kuna mkoma fungai chisakuwana Ronald Rukomba Nazerusire Sibanda zvakareka munin'ina wambuya madhuwe takaite Rukomba uyo akawanikwawo zvakareka achitibatsirawo ka ipapa kuti chirongwa chibude nekutipawo ka mashoko kozoti zvakareka Leonard Mawoyo muFocus Express tinopa kutendawo zvakare ndisakangana zvakareka mukoma wangu Godfrey Chataika veku-West End ikoko ndo vakandibatsira kakutsvaga mhuri yekwambuya madhuwe ndisakangana zvakareka mukoma wangu Christian Man Zikomedi Mwasesa ndikuti aiwaka sando dzenyu kuti twa neshamwati halo komomani baba faifarira jaini zviri kufamba ere mfundisi hairi bhegiri rakapenga unokomana waFocus Express ndiwe kumadokero anotsemura bhosi ndakambodzimana naye kumastudio uyo anotsemura ndiwe kumadokero asi nyoka yamunoziva musha inorohwa nemwenzi saka uyo anonge aneka chokwadi kakanyanya bhosi haungavhiringidza hama yako kudarika vazukurera aiwa vazukuruka vanenge vachengetedza legacy yemumba asi uyo anenge atsemura chokwadi asi mbuya madhuwe vanga vakapenga kutaura chokwadi nyange saundi yacho kuinzwa kuti yakasimba arrangement yavo yemusic yavo ka yakasimba iri simple ende vaiziva zvavaida ende voice ravo vaisarichinja raineutralizwa nemateta havana kuda kuedza kuimba izvi dete vaimba ravo gobvu asi votsvaga anogona dete zvoneutraliza zvakadaro perfect aiwa ndinopa kutenda zvikuru 5 Giants tinotenda ndatenda hangu kamukoma 5 Giant Farera ready nshevalo halo 779134 financial pemaka kupinda muweresi ready halo tumali 779134 financial ready halo 779134 ready halo mkoma mari baba nijange panotoni mkoma jange ende munotsvaga ndokuti basi ndiani ndinotitubere ndobasa ramwe andozvamune vida kunzwa ere ende munhu ataura chokwadi ndazomunzwa manje iupi manje uyo anonzi Lenso kuseri mbuya madhuwe ndakambopinda mashozi ava very very wise
lenza hapengere asi kunyepereza kutaura aiwa ndoriyazi mazi kutoti kana pana farapio macheka mpana angotaura chokwadi kutoti shanjidzaivuze hazishuwa dzaivivo but havai ukama unotora chokwadi but lenza tora chokwadi chacho chaicho chisingasungise kana chisingaurayi futi amaita basa ndatenda ngo neshitalepie mwalo halo tasira masoro ntoro nani amai makupe pa yeti krisi aiwa atopa kutenda mopa kutenda asa muri kugona ndinotenda hangu chokwadi chazobuda pachena chekuti chekuti chemai makupe mudaro zvakanaka mai makupe ka 779 ndiripo chalo halo baba muri simba ndosimba hangu ndiani wanguyo ndikaombe ari pagurure panapa mukoma kaombe ehe imboti tuludu wetinzwa gogo kuimba vaigona straight handitika asi izvozvo zvako zvinongopinda papanyika oka kutsvaga hanzi kutsvaga ko ndowaigodi igogo 779 paricha wamwe anodya nebhiro uyu akati aiwa ichocho nechiremano halo makadiko halo makadiko tiri pari makadiko nyaya ambuya madhuwe pampane nyaya sei madaro initoenanga ndikatobuganda kumazuwe haditika aita basi ndo pakutenda zvikuru 779 maka aredi halo makadiko ziko hada dzoka zvakadini kabudura wakabudura ambuya madhuwe ava akanoshaira sekuru chairo kutosi wachichinda chaiwo hatingati kutsotsero mayawa iwe robson ndautokupa kamari unandipa kamari handipei nhasi aiwa ndina lakukutsvagira mabhondi akawanda because unogona aiwa ndatenda mukoma wangu right aiwa murayi zvakanaka right vada kuita bata yaadmini pana vadaita kupinda mugroup regamba remhanzi 0772 219 678 handitika 0772 219 678 papapa mukurukura nawo admini admini muriko here ayayaya ikoko taurai nawo vada kuitawo magamba right ndopa kutenda zvikuru kuna magamba akaita sana Tinei Stole Magwede Tom Tigere Chapinga Senior Majeza Musaringo Frank Mandaraza Naison Madzonga Mishek Jera Simon Koke Morris Chaurua Regison Tukuta Tendai Brandon Banda Makoni Line Mahechani Moven Ngwenya Atakunda Jose Shadrack Chiparausa Kismo Masona Madzonga Nyika Simbarashe Mafaiti Pastor Anderson Ngoni Joao Terence Mawere Laitoni Mawadze Zotnet Zotizei Ngoni Zaishe Munemo Nomen Gidimazi Mai Chapanga Puriti Sunduza Sekuru Majgira Simbarashe Mafaiti Fahim Somanje Laki Kumene Tawanda Kumunda Nyakuchena Mabika Divine Mpofu Kochirani Makaza Shomi Sox Ruben Yuda kozo chakale Mashumba Chibata Moto Rudo Mai Mfundisi Pastor Giant Clive Ziwani David Masoka Papa Diego Taurai Cox Jongwe Baba Makamani Manzi Chris Chabalala Kuwange huko Francis Chidora Tawanda Chimperi Sedman Nyandoro Kumbira Imani Manzi Patience Kashiri Njuzu Onias Makom Mahachi Gidimazi kozoti Mukoma Chibwe Vaos Kugompofu vese vavaka nana mukoma wangu Simpoti Magamba emanzia yakaiwaka dropa kutenda zvikuru ndevamwe vanotera ka chirongo vanosimudzira ka chirongo aramba yemakadaro anditika nevamwe vatsva zvakare tinokudai imomo tifambika tiri pamwe chete ndotora hangu wekupedzisira panapa ka neshafumwerelo
Mkomo mari. Baba. Makanyanyi. Kuti kudare? Muri kumberi ndi basa rachira mutrovera. Ayo apa ndotomurisa chokwadi chese ida kusukunyepa noti kukonga kangwara zesho. Ukukongongora? Kukonga waripo atumye basa ravo vairova maende ndimizika ndotoita zisingaiti. Handitika. Aiwa ndinopa kutenda zvikuru. Ndikalulu. Kalulu mumorisa ame kalulu. Alright mukoma wangu vaita basa. Ndatenda hangu amado aterenzi zvakareka sekuru wangu Ben Lion pameme estate kurafingora uko. Nana kandishaya vese anditaiwa kamuwe neusiku unotapira tapi mwari wangu kuitire zvakanaka. Kudzimana tasangana zvakare pabheg remasas musi weFriday 10 minutes past 10 ndiri kuenda kapakata monaki anzira monaki. Bheg remasas panenge pane yese yambu yamadhuwe inokwana here pabheg ndanzva abheu mandimanzi pabama akachita nzi inopinda pabheg remasas saka inodzoka inani zvakare inaolela dimaoyo bheg remasas paNational FM amara vaterere mwari wakuitire zvanaka ndokusiyai muri maoko arasho majoko chauke ini nangu ndo munotungira musoro wangu pasi usina nyanga.